Yeah. Hey, handizii kuti sei network yangu iri kunetsa, but anyway, namba dzangu kune vava vada kundibata 0787872285. Kune vamwe vaibvunza zvematwins. Matwins tikumafambira ende tiri kutonosvika kure. Maona manje. Ndambozororawo ndodzokera kubasa. Ndikangogara zvino ndingaryei vanhu we ndohlei nokuti hakuna chouya ukavata zve ukavata ugwazi ungagodi. But I think ndichimirira kuti ndigodzokera go. Yes, Windsor network yangu hameno zvairi kuita kuti ndeyangu kana kuti ndizive kuti ndeyemunhu wese handiziviwo kudai data racho risho pandaisa data nhasi. Maybe I'm dataless. Yes, iyo way to marondo along Mutare Road kudai so zvakangotarisana anyway. Saka ndokuside kwande ndiri kokoko. Pasaka moto ndibata kubva nhasi kusvika muswe. Saturday I'll be very busy, so Saturday I won't be available next Saturday. So ndibata kubva nhasi kusvika Friday next week. Mboba collector tunhu ndichitenderera so that wondozowana time yekuzopeka nekumeka sure kuti Ferisa anokwanisa kupinda parodi zvakanaka here kana kuti kwete. Maona manje ndo zviripo. Yay, thank you ne 200 masters. Yeah, basically I think ndo zviripo. So I was saying kuti inini ndoda kutenda mashemarians vakandibatsira kuti ndiwane pekugara. Number 2, vakandibatsirawo kuti ndiwane start yeupenyu hwangu hwanga ndichifungwa kuti hwaguma. Saka ndoda kutenda zvokwadi, ndoda kumbaatenda ndikuraya nhema kuti handazombofila sekutiwo handisi munhu. Zvokwadi ndandotofila sekuti ndiri chikorobho, but at least it's no longer that case. Ndichagire ikoko chero inini personally handidi kurevera nhema. Like I said, ndakabatsigwa kutsvagawo nekupuhwawo pekunzi renda apa nevamwe. Saka kuzoziva kuti dzimba dzotsvagwa sei mumekera mumani handizivi. Ndada kurevera nhema. And also let me thank vamwe vanhu vese vaida kumbondi offer free accommodation. Thank you very much nechido chenyu ichocho ndochitenda. Hanzi mupinduro wadza nengirikini junior ka izvozvi zvese ndipa live hangakwasikiona. And also kana kana ndisina kuipindura zvokwadi unotexta futi because pamwe pachoni pamwe neyawa yadzika zasi kuti ndichinoitsvaga kuzasi koko ndesingachagoni manje. Hai ndiri bho hangu memo kwasani ndiri right. Ndodzokera kubasa next week. Tendai mandizvidza kuri say oh my god yakandai masters up vanhu ndakamirira vasati vasvika. Ndoda kuti ndidzokere navo kumareni kwedu neshamwari yangu so nemukadzi wake vari kubva kwavari kubva kusaidi kwavari kubva. Saka ndovada kuona kwandiri kugara. Saka ndoda kuinda yakuzovamirira nemumwe munhu andachisangana naye watoinda zvake achindipa zvinhu zvevarume vaya vakazvagwa vasingaoni. Saka nehembe guys kana unadzo second hand, then there is another family yatisina kuzodocumenta ina mbuya anogara nevazukuru I think about 13 vese upwere vana vavo vadoko singaiti. So we didn't manage to go to that family because time yaya yapera. So now I'm thinking kuti maybe bandodzokera ka we just surprise them toapa hembe maybe wo nechigubhu kana nyangwe wane chemafuta chatinoita wana nesipo neshuga nyangwe tikaita one chigubhu 1 mafuta 1 shuga 1 family yakakura iyoyo. Family yakakura iyoyo ndati family yakakura iyoyo. Saka ndofana kumeka sure ndofana kudzokera pavari because ndakazenge ndakuradzwa nayo kwachangamire vakazomboenda kuzombonozama kuti handanji navo. So dai kwaibata network yo taimboita live stream nefamily iyoyo. So tinotongogara guys. Ndizvozvo guys. Saka I think that's basically pretty much it anyway.
saka for business vaya vanenge vada kuitwa maadverts vanenge vada kuti but national maprojects kwedu kwapa, then iwewe you want us to put whatever you wanna market mukati memavideo edu ayo, get in touch with me, tokupawo phone number dzemunhu wangokwanisa kutaura naye mabataid kokoko tinongosangana papick and pay. Azodi kuti pamba palendo memwana pozara vanhu vachingoya vachikanda haiwa indoshingirira hangu ndoya pamashops maona manje zvasiyana manje izvi zvokuti haungazongoiti freedom pese pese. Yeah, network yangu iri kupota ichidonha guys, I don't know why but yangu yacho yatombodonha, handisi kuziva kuti chichikuitika nenetwork yachoni maona manje. Dai ndaikwanisa kuedha vanhu ndaiedha but this one yandoshandisa iyi haikwanisi kuedha vanhu, so maona manje. Network yakadhakwa kubva makuseni, handizivi kuti nekuda kwei. Kana ndikatongogara hangu ndikati saka ndingaimbotiti hangu kalive ndichimbotenda vanhu vakandibatsira vose zvokwadi. Dai pasina vanhu ivavo ingadei pamwe ndisingazivi kuti chii chakazoitika muupenyu hwangu, handizivi. So that's pretty much it guys. That's okay. Really, love you too. Thank you for your support guys. So I think inini chirega ndiite kuti ndimbotarisa kuti vanhu vangu vandakamirira vakusvika ikauti havasati vakusvika because hey, handisivi kuti sei network yangu iri kunetsa but anyway, namba dzangu kune vava vada kundibata 0787872285. Kune vamwe vaibvunza zvematwins, matwins tikumafambira ende tiri kutonosvika kure maona manje. Ndambozororawo ndodzokera kubasa, ndikangogara zvino ndingaryei vanhu we ndohlei, nokuti hakuna chouya ukavatazve, ukavata haugwazi ungagodii. But I think ndichimirira kuti ndigodzokera goko. Yes, Windsor network yangu hameno zvairi kuita kuti ndeyangu kana kuti ndizive kuti ndeyemunhu wese handiziviwo kudai data racho richo but ndaisa data nhasi sei. Maybe I'm dataless. Yes, iyo way to marunda along Mutare Road kudai so zvakangotarisana anyway. Saka ndokuside kwandee ndiri kokoko. Pasaka motondibata kubva nhasi kusvika musi Saturday I'll be very busy, so Saturday I won't be available next Saturday. So motibata kubva nhasi kusvika Friday next week. Mboba ndechimbokollecta tunhu ndichitenderera so that wondozowana time yekuzopeka nekumeka sure kuti Ferisa anokwanisa kupinda paroad zvakanaka here kana kuti kwete maona manje. Ndo zviripo. Yay, thank you net 200 masters. Yeah, basically I think ndo zviripo. So I was saying kuti inini ndoda kutenda mashemarians vakandibatsira kuti ndiwane pekugara. Number 2, vakandibatsirawo kuti ndiwane start yeupenyu hwangu hwanga ndichifungwa kuti hwaguma. Saka ndoda kutenda zvokwadi, ndoda kumbatenda ndikuraya nhema kuti handazombofila sekutiwo handisi munhu. Zvokwadi ndandotofila sekuti ndiri chikorobho but at least it's no longer that case. Ndichagire ikoko shereni. Inini personally handidi kurevera nhema. Like I said, ndakabatsigwa kutsvagawo nekupuhwawo pekunzi renda apa nevamwe. Saka kuzoziva kuti dzimba dzotsvagwa sei mumekera mumani handizivi, ndikada kurevera nhema. And also let me thank vanhu vese vaida kumbondioffer free accommodation. Thank you very much nechido chenyu ichocho, ndochitenda.
hanzi mupinduro wadzo ningirikini junior ka izvozvizvi lese ndiripa live handingakwanisi kuiona and also kana ukana ndisina kuipindura zvokwadi unotexta futi because pamwe pachoni pamwe neyawa yadzika zasi kuti ndichinoitsvaga kuzasi zasi koko ndezingachagoni manje hai ndiri bho hangu memo kwasani ndiri right ndodzokera kubasa next week tendai mandizvidza kuri sei oh my god yakandai masters apa vanhu vandakamirira vasati vasvika ndoda kuti ndidzokere navo kumaraini kwedu neshamwari yangu so nemukadzi wake vari kubva kwavari kubva kusaidhi kwavari kubva saka vada kuona kwandiri kugara saka ndoda kuindauya kuzovamirira nemumwe munhu andachisangana naye watoinda zvake achindipa zvinhu zvevarume vaya vakasvagwa vasingaoni saka nehembe guys kana unadzo masecond hand then there is another family yatisina kuzodocumenta ina mbuya vanogara nevazukuru I think about 13 vese upwere vana vavo vadoko singaiti so we didn't manage to go to that family because time yaya yapera so now I'm thinking kuti maybe pandodzokera kau just surprise them tovapa hembe maybe wo nechigubhu kana nyangwe 1 chemafuta chatinoita wana nesipo neshuga nyangwe tikaita 1 chigubhu 1 mafuta 1 shuga 1 family yakakura iyoyo family yakakura iyoyo ndati family yakakura iyoyo saka ndinofanira kumeka sure ndinofanira kudzokera pavari because ndakazenge ndakuradzwa newe kwachangamire vakazomboenda kuzombonozama kuti handanji navo so dai kwaibata network yo taimboita live stream nefamily iyoyo so tinotongogara guys ndizvozvo guys saka I think that's basically pretty much it anyway saka for business vaya vanenge vada kuitwa maadverts vanenge vada kuti patinochinawo maprojects kwedu kwayapa then iwewe you want us to put whatever you wanna market mukati memavidhio edu ayo get in touch with me tokupawo phone number dzemunhu wangwasa kutaura naye mabata kokoko tinongosangana papick and pay azodi kuti pamba palendo memwana pozara vanhu vachingoya vachikanda haiwa indoshingirira hangu ndoya pamashops maona manje zvasiyana manje izvi zvokuti haungazongoiti freedom pese pese yeah network yangu iri kupota ichidonha guys I don't know why but yangu yacho yatombodonha handisi kuziva kuti chichikuitika nenetwork yachoni waona manje dai ndaikwanisa kuedha vanhu ndaiedha but this one yandoshandisa iyi haikwanisi kuedha vanhu so muona manje network yakadhakwa kubva makuseni handizivi kuti nekuda kwei saka ndikatongogara hangu ndikati saka ndingaimbotiti hangu kalive ndichimbotenda vanhu vakandibatsira vose zvokwadi dai pasina vanhu ivavo ingadei pamwe ndisingazivi kuti chii chakazoitika muupenyu hwangu handizivi so that's pretty much it guys as I could really love you too. Thank you for your support guys. So I think inini chirega ndiite kuti ndimbotazva kuti vanhu vangu vandakamirira vakusvika ikauti havasati vakusvika because